Now yakamhangarwa ndeyekuti imi ndimi Shelton Katembo. Shelton Katembo vari kuti sabhuku Chibanda vane pavakaisa pavari kuita maini iri illegal zviri kuafekta pamba pavo, asi pavakauya vachiadhiresa ava murehwa ndo vakauya vakamirira mupurisi wamambo, zvokuti ava vakatora vachigamuchira vachiti nhau iyi iri kubva kuna mambo uye vatumwa vakamirira mambo. Zvakanaka, ngatifambe Katombo. Saka vakamhangarirwa vatatu. Sabhuku Chibanda anoti Banda mwana kuya navanoitwa Musiwa vatisina kukwanisa kunyatsoona zita ravo zero. Vamwe vari kupa Sabhuku Chibanda vamwe vaponera ya vaitoramba kubatika svika takazotsvaga makanosvika. Ndakasvika pamba, ndikasvika vasipo ndikavafona kuti pamba pavo vakatisaisa manisini pasi pedho. Avaitotiza kuti vasaendesa manisini. Izvo zviso ndatobva vafona ndanoti kese chindiri apo kuti ndava kudayira foni votanga kutotaurwa nemunhu anotora izvezvi ndabva vatovafonera maningi vandapinda pasi. iwe wati wakaita zvokudii pamusoro pekova inini ndakashedzwa mushure mekunge ema inge ema yekupi yegoromonzi yese mushure mekunge ndaita dambudziko rekuti imba yangu iri kukreka. Wakadedzwa uri mugari womumusha here kana chii? Sekuti pamba pangu ndakandati pamba pangu pari kukreka nokuti ava vari kuita mining Achibanda neanonzi Ishmael Musiwa. Saka pandikasvika ema iripo ava varipo naAchibanda naMusiwa. Saka Achibanda ndo vakandiintrodusa kune ava vachiti ava vabva paChief Chinamhora. Saka muteereri mashoko avoita sei avari kutaura ava vabva kuema ema ofisi yegoromonzi wangu. Saka weema I think mukanatora kama details emaini chite find out from ema. I think tipe maminutes achakabva ema kwacho inonzi Godridge mine. Ndiri mbukumadyiwa ndakaganana nasabhuku Chibanda. Saka vaema vakabva vati zvamuri kuita hazvisi pamutemo nekuti imba yemunhu iri kukreka. Wandibvunza kuti ko iwe imba yako paikakreka ukaita sei? Ndikati ndakanoona vaChibanda kuti imba yangu iri kukreka nezvamuri kuita. Achibanda vanditi no inini ndiri kumaina zviri pamutemo, saka naive zvichikuafekta uno kuti ungaite sei. Saka Achibanda vabvunza noema kuti ko imimi pamukaona kuti imba yemwana iri kukreka mukaita sei? Wati handina kunopaona. Saka ema vapa tiketi ipapo kuti no zvamuita hazvisi pamutemo, handiti tinoona imba dzai dziri kukreka ratendera zvichidziona. Saka mushure munonga waintroduce wachinzi wabva kwamambo, inini vakabva vanditi uri kugara zvisiri pamutemo, saka haufaniri kuchigara panapo ukapaona sei. Saka maitaura muchiti mabva kusvika mabva kwamambo kupi? Paita murume anobvunzwa ndikati ndonzi Chinamhora kwatakanyai takanzi ema isusu endai namuswe munonyara uri Chinamhora wekupiwo wekuno kwamurema wekupi kwamurema unoona maninga wabva wapinda kwamurema kwamugara kudomo wemba ipiyo imba yangu wachimamunga muninga mwanizwa wangu wakavanira mbiri sina mai yako inonzi Chinamhora chiri kupi chitupa chako zvachawaiza handina tuchana chito Chinamhora andaura muzvina ndikutisa But kana muri pakati pemisha hamutange mining yenyu kamusina EIA. Saka mapepa akaita itatana kupele Kune main EIA. Was EIA inoda sabhuku. Inoda sabhuku inoda maresidence. Pana EIA. iripo kurwara ipapo paema pavakatoti tsamba manyoro avakaita
hanzi vakaita chitsotsi nokuti vakafamba door to door vachitokumbira zita rako nhamba dzechitufu. Alright, fine. Handifai chibanda uramba kuya. Nyorai tsamba kuEMA. Mustope maoperations emaini iyoyi until vagara pasi namambo. Vapedza vagadzirisa nyaya dzese dziri sticking. Tobva tanyora kuti vanhu varidzi vacho takavasamona kuti vauye kudare kwamambo nenyaya yakamhanharwa yekuti asi havasi kuuya kudare. Maini iyoyo ngaimire kuopareta kusvikira vaita comply nezvataurwa namambo. Simple. Maoperations epamugodhi ipapo ngaamire kusvikira magutsa mambo nezviri kuitika ipapo. Vachibanda vauya kuzodaira kuti zvii zviri kumboitika, vari kugara musangano sei, vaine munhu ari kudaira kuti ndini mambo, vachinongedzera mugari wemumusha kuti iwo wakagara panapa zviri kunze kwemutemo. Tsamba iyoyo inyorai iende kuEMA yosevhwa negoromonzi RDC. Tobva tsamba iyoyo inoenda yadhasa goromonzi rinoenda kuEMA. To stop maoperations emaini iyoyo until wacomply namambo. Moikopa kugoromonzi RDC. Nekuda kwezvakaitika ndakustopa maoperations enyu kusvikira mauya kuzokotama pana mambo. Handinetseke kudeedza sabhuku wangu chibanda ndisabhuku wamambo Chinamhora. Handiti ndikamudeedza anofanira kuuya pano achimhanya, kwete kuti ndiite sekuti ndiri kudeedza mugari wemumusha. Handifaniri kunetswa nasabhuku. Saka to that effect maoperations enyu ngaamire kusvikira mauya kuzokotama kuna mambo. Ndagadzisa nyaya yenyu, ndanzwa kuti muri kubva kupi muri kuenda nekupi. Tsamba iyoyo by Monday, tsamba iyoyo ngaiende circulate. Maoperations aya stop. Mazvita. Iwewe shanda neofisi. Shandidzana neofisi. Tsamba yacho iwayo yekustopa maoperations vanokuudza kuti yaenda. Iwa upiwe kopi anoenda kumaofisi ehurumende. Action inozoteera tingeti unomboshanda neofisi kuti udzwa kunzi takuitei. Kana paramba pachioperate kwazivisa ofisi kuti vari kuoperate. Manzwa bazondotaura kutotanga izvozvi basa ngarimire pamugodhi ipapo. Mutange mateerera tagadzirisa zvichemo zviri kuuya nemumwe mugari wemumusha. Ende imimi moya kuzokotama kuna mambo kunditsanangurira kuti mumbora anaani imimi vari kudaira kuti mabva kuofisi yamambo pasina munhu watungwa namambo. Ndatitangai mauya kuzokotama kuna mambo. Mambo mumwe chete 1 akuitwe vana mambo 2 ende mambo haana assistant futi. Saka hakuna munhu anodaira achiti ndiri kudairira mambo kupi nekupi. Mambo mumwe chete. Iye nyaya ana chidhindo enda kana date. Awa yakaita kwa itimura yesu ndoza takamira yemushanda zvazi ndinecha kuda brasile. Ayi Ndozvo zvinhu zvakandisimudza. Mapepenya anokwana akatora da 2022 na 2026. Haana kumbonyorwa kuti akaishwa rini kana kuti yakaishwa rini kana kuti date of issue kana step apa. Hapana. Asi mapepe uyu. Ngadzise mapepenya anodzora anoita zvakanaka. Wosana prospectus utaurwa iyi. Ndira 2022. Panetwa iye mugaro womusha unotoita musangano. Utoungano, utoana DA nana mambo varipo papi? Saka manje waifamba door to door. Waiti munhu ndipe namba yako yechitufu nefone number. Ndobva waendesa izvozvo kuEMA kuti tawirira. Saka wana mapepa. Hawana. Hapana compliance yavakaita iyi. Ndozvawakatotaurwa neEMA kuti mimi mapepa enyu haana kana chidhindo kana kuti akaishiwa nani kana kuti akuexpire rini. Kana chidhindo hanzi hapana. Asiwo ndozvavaendesa kuti kune mapepa. Asi mapepa emaini togara timaita. Regai tiite izvozvo. Saka isimaini kwakuti